This station is now the ultimate power in the universe. T1 station. Kune vachiri kundibata zvava kumatima nenyika kwese kwese kwamuri kudai kusangana muchirongwa chedu zvakatikomberedza naika apo patinenge tichinobata nyaya dzakasiyana siyana dzinoshamisa dzinotyisa dzinoitika mumatunhu atigere zita ndinonzi TJT1 kana kachinge kari kekutanga kusvika pano pachannel yedu tinokukumbirisa kuti unge uchisubscribe iwewe kuitira kuti usazorasikirwe nedzimwe nyaya dzatinobata dzakasiyana siyana nhasi panapa ndakandogara munzvimbo yezvishawani muzvishawani mune nyaya inotyisa inoshamisa inokatyamadza inosiririsa pane mudzimai anogara muzvishawani akavhiya akacheka mwana wake ane makore 2 years Ekuberekwa akamucheka nebanga ari mumuriwo mufunge banga ranochekesa muriwo zvakaoma mudzimai wekuzvishawani akacheka mwana wake ane makore maviri ekuberekwa padumbu nebanga mufunge akazoponera mwana yeyuyu kuchipatara kutaura kwatiri kuita ipapa apa mwana ameno kuti anorarama here kana kuti aararami ari panguva yakaoma mwana ari kurapwa ari kuchipatara chekugweru mudzimai uyu anonzi akabva kubasa apa akabva kubasa akasvika pamba achibva apinda mumba make apinda mumba achibva atora banga raanochekesa muriwo achibva adainza mwana wake enge ari kutamba panze ane makore maviri ekuberekwa achibva apinda naye mubedroom make mumba yekurarira apinda mubedroom make muimba yekurarira imomo akabva avhara dhoo nemukati kuti pasawa nemunhu anozopinda zvakare mukati imomo mudzimai uyu akabva abaya mwana vake padumbu nebanga raanoshandisa kucheka murivo pamba apa paanogara penge paine murume anonzi vajeremiya kana kuti jeremaya vajeremaya ava ndo vakazonzwa kuchema kwemwana mubedroom umo wakanzwa mhere vari panze wachibva watichirega indipinde wabva waona dhoo rakavharwa nemukati asi mhere haina kumira kurira mwana akachema kuratidza kuti pane zvihombe zvinge zvaitika wajeremaya wakazopusha dhoo zvechisimba kutopwanya dhoo wanzwa mheremhere inge iri mukati vakabva wapinda mumba umo wachibva waona mudzimai akabata banga mwana akarara pasi achichema ropa richibuda zvakakatyamadza wajeremaya nechiitiko ichochi kuti ko zvambofamba sei kuti mubaye mwana nebanga murume uyu akasimudza nyaya achibva aenda nayo kumapurisa aenda nayo kumapurisa mudzimai uyu akabatwa nemapurisa achibva avharirwa chiitiko icho chichi pachiri kutsvagiridzwa kunzi chii chakaitika kune mukadzi uyu kuti anga achibaya mwana wake nebanga waasina kuswera naye iye aswera ari kubasa zvambofamba sei kuti azosvike pakubaya mwana vake nebanga pane vamushungurudza here kubasa zvambofamba sei
Apasati pane ruzere kwatati tawana kuti tizive kuti chii chakakonzera kuti mudzimai uyu abaye mwana vake nebanga. Zvandiri kutaura izvi zvaitika muzvishawani ndo mandiri kutaura kwandiri kuita ipapa apa. Mwana ari kurapwa ari muchipatara chegwere hospital ando kwari. Mutauriri vemapurisa muzvishawani awazivisa veruzhinji vakati kana muchinge muine zvinenge zvakunetsai kana zvakushungurudzai kunga vakubasa kudzimba makasununguka imime kuenda kumapurisa kotaura zvinenge zvakushungurudzai musati mapara mhosva. Kana kuudzawo mafundisi vedzikereke chaivo vanokubatsirai kukanzerai kuti musazosvike panyaya yakaita seye mukadzi uyu azobaya mwana wake nebanga. Mwana asina mhosva, asina chaatadza, unomubayirei nebanga. Ndonyaya yanenge ndakakubatirai zora nhasi mufunge. Apa zvishawani, zvinoshamisa zvikuru, zvinotyisa, zvinokatya madza kuti mweya imufunge. Wagara muvanhu, mwana vako wakatakura 9 manzi ari mudumbo, wosununguka kumubaya nebanga. Vakomanaka, araiti, ngatisanganei. Pane dzimwe nyaya dzanenge ndakakubatirai kana kachinge kari kekutanga kusvika pano pachannel yedu Teachcatch MTV makatsonokoka zvakare kusubscribe ipapa kuitira kuti patinobata dzimwe nyaya musarasikirwe naika.